Cops cry foul over forced contributions. Panapa takuona kuti mapurisa panguva inoyi vakuchema-chema noda kwokuti number one, mihoro yavari kupiwa havasi kufara nayo. Takaona kugweruko there is this other cop wamoziva kuti aiwa akakomita suicide achiti aiwa zvekurarama zvanetsa zvinhu hazvisi kubatana, achiapologisa to his children pamwe chete nehis own wife. Panapa toona kuti panguva inoyi pobuda this headline toona kuti aiwa mapurisa panguva inoyi vari kuchema-chema vachiti aiwa hatichakwanisi kurarama nemacontributions atiri forced to pay. Not because subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda panapa news day wamudanyira chiti junior police officers are accusing their bosses of forcing them to make cash contributions of up to $20 per individual towards sports activities. The underpaid junior officers said the manner in which the contributions were being collected raised concerns of corruption, given that they are not receipted. They said the collection was random, with no exact date for the contributions. Female police officers reported that their bosses demanded the $20 exclusively in cash, adding that they do not entertain stop orders. The complaint comes at a time when the law enforcement agents have been pleading with authorities to increase their salaries, which they say are barely enough for them to make ends meet. Thomas Kwamila panapa achibuda news day vachiti aiwa vakomana panapa mapurisa panapa kuita ma questions vachiti aiwa makolektero ari kuita mari dzavari kufoseredzwa. Panapa number one hadzisi kupiwa mareceipts, number two hapana madue dates. Panapa vachikomplaina vachiti aiwa hatichanzwisisi kuti mari iyi handeye corruption here kana zviri pamutemo. Mashoko atiri kuona kuti aiwa malaw enforcement officers panguva inoyi aiwa vakunyatsokuona kuti it is now difficult for them. They are just working for the sake yekungonzi vangonzi vari pabasa. Motidza mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.